simudza Gambakwe nenzeve kudai so chimurovera pasi kumuti bra zvatotanga right. Vamwe vanhu vari kuita basa rekuhodha mabrela vachitengesa, iye aitengesa nyoka, kutengesa nyoka yemabhunu zvake. Imi ndinonyatsozvishaya kuti vana vake munhu iyeye baba vari kumuka vachitoshanda basa rekuita sei chaizvo. Ane nhamo vana vacho vanodya mari yekutengeswa, mari yemusodzi, mari yekutengeswa kwavamwe vanhu, ndo mari yenhingirikini. Vamwe vana baba vari bhizi kuita madhira nemusoro, kuita mining, kuita zvinhu zvakasiyana siyana, agriculture, farming, whatever zviri kuitwa madhiri. Vamwe ndo vari kuvhura makaseu, vana Victor, the likes of vanhu vakasiyana siyana. Vamwe vari kutovhura machechi vachitoita zvitori better than munhu anoswera achida kuswera achida kutengesa vanhu. Chii chakadaro ichocho chinenge ngozi ichocho chekuti munhu anongomukirira every day basa rake kungomuka kutsvaga kuona kuti ndiani izveso anetsa nditengese ndiwane chikafu chinotevera next one. Akaenda akainota hand over nyoka yemabhunu kune maloya ake ekuti ameno kwaakatomawana maloya ekuti haana kana any case yakahwina yaipomedzerwa munhu. Vanhu moda kuramba muchinzi nyararai muchida kuningirina munhu. Chii chakadaro ichocho? Musi wakasungwa nyoka yemabhunu, endai munotora foni yanyoka yemabhunu izvezvi, endai munoirequesta, ibvunzei kuti iri kupi foni iyoyo, muitsvage muiwane. He was the guy anga apedza kumufonera, he was the last call ndio yanga ibva kwaari in less than 5 minutes ndobva vafona ndobva vatreka location yake. Now izvezvo akuda kutsvaga futi kuti otora anani mumwe. Muramba muchingosekerera munhu akadaro iyeye anorarama nekupfudza vanhu. Izvezvo akutsvaga the next victim, auda kusara ari ega pamaplatforms, ari kunyatsobhadharwa mari achidya. Ini ndozvitaura zvisina kana kumbochikidzirana nevanhu kana kumbovhunduka. Kana muchida kubva makuseni kusvika manheru ndenge chingozvitaura kuti mutengesi ari kutengesa vanhu, ndo basa rake. Musika wevanhu ari kuti akavhura zimusika rake rekuti anongomuka achingoziva kuti nhasi vamwe vari kuhodha mango, vari kuhodha madomasi zvakasiyana siyana, iye ari kuhodha vanhu achitengesa. Munofunga kuti pane kupi kuri kuendwa? Chii chiri kuitika chinoningira ipapo? I was shocked. Nguva yese paanomuka everyday 5 o'clock achinyebera vanhu everyday apo. Izvezvo unoona nditotaura izvezvo ari kutonyeba izvezvo. Check your time izvezvo. Atoripo izvezvi, ari kutobika manhanga izvezvi, kutomuona ari kutobhizi kubika vanhu izvezvi. Ndo zvaari kuda chete izvezvi, ndo mission yege yasara nayo. Cause ari kuta no kwaita marivals akawanda vakaoma musoro vekuti cheni ndikangonyeba chinhu 1 vari kubva vaya vachikorekta vachiti kunyeba, ende ndo zvaakuitika izvezvo. Pachapisa panapa, pachatizika. I'm telling you, hoti yacho inopisa sango cheko. Umwe munhu achabvira kuita gango. Cause nechikuti chese chaanyeba ndobva ndabudikira ndoti right, mukumaona here apa anyeba kuti zvakati takuto chero makati uri kushanda munhu ndo zvinhu zvinoda kuitika. Alright, ngatitaure nyaya yekuti zvekunzi pari kuda kunzi 20 wati ari kuzvipinda papi? Ari kuzvipinda papi? Ane chii chekuita nazvo? Unoswera uchitaura zvinhu izvozvo, mirira ka vanhu vanongononzwa kuna naRuben Barwika, ndo basa ravoka. Kuiwe unopinda wotanga kuda kuudza vanhu zve2030, who are you? What are you benefiting? What are you getting? Ukubowa nei? Ukushingirira uri kufire chii pazvinhu izvozvo? Wodhai mabrela kwete kuda kuswera muchitengesa vanhu. Ndo zvatiri kutaura. Pasi navanhu vanotengesa vanhu. Pakataurwa futi I think 2 days before Traore abuda anga akutanga mission chokufumura vanhu chichi. Akati ningi uri kuzoningirina vanhu bva vamuti kwichu. Anga atotanga kutotara mazita kuti ayo ana ningi auta cause chigame chitimu chavatengesi vanotozivana kuti ningi. Pose chikuitika system izvo yakaita yakatsotsonya vanhu vayo vakapinda vanzi dai munotsvaga vanhu masocial media machinji imomo endai munodhila nawo. Izvezvi munhu anobuda achitaura kuti ningi chingobvuma mhosva kana nyoka ngangobva iye kuita seiko zvasina kuita zvasingazive. Hanzi ngaangoenda anotongerwa ari kuningirikini because hapana those guys havachatombomirei naye havachambomubatsiri. Ko iye akambombatsira nechimari chengari yakere.
ngataureka ngabuditse marisitsi kuti mari iyi yandaibatsira ngeri yangu nandaiwana pakati otaura paangaiwana pacho tinoiwanawo tese ipapo paangaiwana kuti anga achizobuda achibatsira munhu. Aona kuti skiri rekushandisa mari raramba, auda kupinda neskiri rekukonvinza munhu. If pese painhingirina aienda kujeri ikoko achinoti nyoka taura kuti ndiani uri kushandira, who is your boss, taura kuti uregerero tiudze uri kushandirani. Ndozvaitumwa kuti anotsvaga information iyoyo chete. I told you guys, these people havana kana basa nekuti ndiwani uri kuita sei, vada kungozoti iwo who is behind you, who is behind zvivindi zvese izvi zvori kutaura izvi chete. Kana vatopedza vangodhingina ende panenge achibvunza kuti ndiani ari kunhingina, anenge achikorekodha iseda arushandisa watch, iseda arushandisa button, iseda arushandisa chi, kana pakopinda pasingapinde phone, zvinhu zvandatokuudza izvo ndo zvine zvichitoshandiswa achibvunza zvake. Ndiani kwari kunhingina, paunongoti mwacho kawana utokudza kuti ashapu ndonotonza nhingi buda kwa sina nyaya. Uri kumbofire chi? Wodai huko wakomana. Aiwa, this time zvakuitika manje ndezvekuti hakuna munhu ari kusara panapa achibuda achinhingirina vanhu. Muchipuwa mari muchidya, unonyepa. Uchatoinhingina mari iyo, totoisheyana mari iyo. Totoisheyana, totipowo something wakomana. Totodhikirina, titombori kana kuzvinzwa. Tofamba muchiita tumadhiri toinforma. Munofunga kuti takapusa, munofunga kuti timadzungairwa isusu kuti munonhingina kana kuti tiri shiri. Rimwe rinobudikira totanga kutoti nyaya kuzvitora fani so kuzvitora easy. Unofunga kuti handazwa hanzi hako nhingirikini uya akanhingirikina zvakazoitwa ana dhara. Haufa zvakazoitwa ana dhara B. Ko nhingirikini ari kuita se, who is dhara B? Ndiye kwa nhingirikini kwake kungaita madhiri ake ikoko. Nokuti kuda kuzotora vanhu muchingofananidza zvinhu zvese. Right, let me make this clear, because zvinhu zvimwe ndandakadzvinyara inde singadi kutaura. They are moving around with their guys. Ari kufamba nacho chimota chake chewhite cheche. But now let me say this to Gambakwe netimu rake chihundai chake ichi chanofamba nacho cheche. Let me say this for the last time. Dzokai. Munoti munodzokera munayo here izvezvi. Tangokupaika signal mbijana. Kuti mumbodzoka futi like what you guys did pa Roywood Avenue corner papa. Come back again. We are pana Roywood 57 and that's what you did last time, right? Makafunga kuti mawina, makasiya maita makaita. Indi mukazosvika munonzora chinchichi, but you were there, you were the driver, and you are telling me kuti I know, but these guys now wakunyambezera kuda kudzungaira. I know these guys, they are not in Cape Town, man. Hey, who is in Cape Town? Because you are also looking for 0.5 there. You are looking for DJ Hall. You no garaba Midrand. I know where you stay, and you are telling us kuti I know Cape Town is cold, man. Cape Town is not for these boys. Cape Town is too expensive. Life in Cape Town is too expensive. Eka boss no ibadara nezvigananda. Who cares? Kuti unongori pachi. I'm challenging you. Kana uchida iwe izve so. You just give me something like 3 hours. Ono ndandipfure nepa gate pako. Ono ndanduere ndikapressa live ndiri pa gate pako pa Midrand. Iwo ndozodza vamwe kuti uri kuningira. Ini ndoona ati indoda pa Midrand. Ndopa ndosvika tonoka pa Midrand ipapo. Tosvika tinhingirina live. Vamwe vanozoenda kukunhingirina vonoudza nyaya dzeku-Cape Town ndevamwe. Ini ndiri kuzapa Midrand. Because that's the thing now. What is the purpose of selling innocent brother like nyoka yemabhunu? Now tarisai zvaita life yake. Acha family yake, everything is just miserable. Life yes ematoita life yemunhu miserable. Because of what? Mukubhunya muchamunyovavarira chimburi chizvo. Chamurunyazonzi mudonyazovavarira. Izvo so there is no need yekuswera muchitsvagana nevanhu. Ndozvandakuda uchitaura manje. Apasina need. That will be the waste of time now. Come in nechinhigirini chenyu munodzokera munacho here simple that ndokukupai simple signal iripo because you are now afraid because pamakazotry kudzoka kechi2 pakati penyu makanhingirina makasanganiswa nemambama nevanhu musingazive. I don't care about that one, but let's talk about this one.
apasisina need yekuti muswera muchinoshungurudza vanhu vakaita sana nyoka yemabhunu, the likes of ana Traora nana. There is no need. Why? Because resolution 1 yakatosainwa kudhara. Chenda munofocus nekuningirikina chingana kungorizaina kuti taraita komana tatobo. Munongoti mission accomplished. Kwera kuswera 24/7 kuswera muchishungurudza vanhu asina kana chiva chavaningirikina. Handiti resolution 1 yakapera kuda kuti kuZANU-PF zvapera kukuka. Na uchakwenda kuparliament yatonyaya yema MP. Chena modhila nema MP vacharamba dhiri vakadya mari vatengesi vegega vakadya mari dzeningirikini idzodzo. Ndo vamakuchifanira kuona kuti ari kurambirana nazvo ndiani. Now ma MP vacho akasenda a signal vachitaura kuti they are in good books with your bosses. Vachiimba 2030. So what is the problem now? Mukumbonyatsodei. Muda kubika vanhu here, muda nyama yevanhu here. Muda kutita kuti dya nyama here. Muda kuti zvekuita sei? Chero zvikaita sei every day na 5 o'clock ipapo udza nechokwadi Gambakwe mutengesi ina ntenderere ari kushandira ningirikini ndikona ngoswera ndiri panapa ndikona kana 3 hours ndichikotaura izvozvo mutengesi ari kutengesa vanhu. He is an informer. Ndo basa rake ranoshanda. Ndo paanopuhwo cheuviri kana achinge atengesa munhu. Vana vake vane nhamo vanodya mari yekutengeswa kwevanhu. Mhuri dzevamwe vanhu dziri kuchema. Iye basa rake kungotengesa chete. Mutengesi. Ndo zvandikutaura. Ndikutotaura officially. Ina handisi kutombotya, handisi kutombovhunduka. Nokuti ina nchikidziro nezvemu-TV. Mutengesi mukomana iyeye. Kuta kuchembera achingotengesa chete. Vamwe vakachembera kazvo kuti vakatanga kutengesa kare vakavhura matakshop vatone masupermarket vakambotanga vamwe vachitengesera aya matumbu mabhaketi vatone mabhucha. Iye ari ngotengesa ari pakakona kake kako achinyembera kutaura nevanhu achingotengesa. Akatengesa kubva kunana Bishop Nyamakanga akavatengesa, ana nyoka yemabhunu akavatengesa, ana Traore akakontributa pakutengeswa kwaTraore, pana DJ Holly ari kutokontributa izvo so kuti ari kutotengesa. He is even looking for the address yekuuza kuti DJ Holly anogara papi kuti amutengese. Mutengesi mukuru. Ini ndakatomboningirikina vakandipotsa vakandihwishura ndakatsvedza kunge muramba achingotengesa. Anosara ari ega mugame. Chiri greedy chimudhara cheche. Musana mbona munhu akadaro vana vake ngavamutsure kuti zvakunyadzama kuti seka kuzvikoro. Vanotenda kuna vanodzidza nevana vacho vakaudze kuti naiwe mudhara wako anotengesa. Ndonzi pfambi dzechirume. Unoziva kuti pfambi dzechirume. That's bullshit man. Ndo pfambi dzechirume. Kuda mari zvakadaro muchafira musadza wakomana. Madiro acho amunoda kudya. Madiro acho amunoda kuita kuningirikina. Amene tikutsvaga dzvene here kutsvaga kuita sei? Vanhu vacho amune mchitotira dzvene kwavari they don't even care. Da kukuudza chinhu 1 wakomana imimi vacho hamutoirarame nguva refu. Tarisa vanhu vese vakaita mbiri kutengesa vakazotengesa vakamwa vakarohwa nemakenza. Chichatouyawo kwamuri because vanoziva kuti imimi manga muchingotengesa umwe musi unozomuka wako wakuda kureurura wakuteerwa nengozi dzako. Ndopo unozomuka wakutanga kuda kutaura chokwadi. Wauda kuchinja zvinhu. Munotengesa vanhu pese pamuri komana muta ichinhu ichocho munomuta sangana naye mute mukangonzwa achingotaura dzikisai volume ataure nemhepo ngaataure ari kutengesa ikoko ngaataure nevavo ndo vaanofanira kuningirikina ingana vanenge vaida kudzipindira nyaya dzacho uye mupindire asi ndikutaura chokwadi kana kune vanoda kuningirikina vanoda kuteerera teererai mega ukaona murume wako wakutoteerera ziva kuti ratosuspect munhu iyeye anotengesa kubhesi hakuna muningirina anotengesa kubhesi kunyebedzera kuya kunozembera mazimbabwens kuti uvapedze wozodii mune chiko mune Bryston muda tave kugocha here mazimba acho muda kunyatsoita zvekunyatsoita sei kuchena bvudzi munhu achingo aiwa zvakadhakwa ngazvizikanwa shoko ngarifambe mukaona ede comment section kwake pana mukangoningina musina kana kutomboona vhidhiyo racho chingonyorai kuti mutengesi wemunhu mutengesi hashtag mutengesi hashtag Gambakwe mutengesi hashtag mute Gambakwe tutombopedza naye tombombomuratidza kuti no we know what we are doing. Kulian TV team VAT asi vanhu vachishamsika Kulian TV haichatsika saka subscribe wozolaika nechawana zvisapana chichazosha everybody say Kulian yeah
Information is brilliant, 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 yeah. Everybody say coolient,